Je lokuze pane ndikataura mashoko amwe akataura kunyadzisira ndingamataura amwe. Alright. Swanzi lokuze une mashende anorema mapages mangani unombove ani unopfeka trouser rakabvaruka unopfeka pendi rakabvaruka ibva ndati kuna amai no ndingandipinde mumba ndinorara ibva ndapinda mumba ibva ndanovhura redhiyo yangu sisarame ndichiteerera ndapinda Wachirwa mazvita minya indare mazvita aure dare pamusoro imba mombe pamusoro masabhuku angu mose mukati funga last week but one it was Monday ndaiva ndatorara hangu mumba chibva ndanzwa ndamutsiwa naamai vangu ndanzwa zita rako riri kushedzerwao kati nani chibva ndabuda panze chibva ndanzwa zvakunzi majaira kutaura mashoko mandakazva ndikazozokera mumba angu panzi majaira kuita uhori ndikurevera iwewe Amos ini ndinonzi Amos ndikurevera iwewe Amos right majaira kana kuita uhori masabhuku ako kana mangwana ndishedzei handirambe kutongwa uyezve ndokuze pane ndingataura mashoko amwe akataura kunyadzisira ndingamataura amwe. Alright. Swanzi ndoda kuziva kuti une mashende anorema mapages mangani unombove ani unopfeka trouser rakabvaruka unopfeka pendi rakabvaruka ibva ndati kuna amai no ndingandipinde mumba ndinorara ibva ndapinda mumba ibva ndanovhura redhiyo yangu sisarame ndichiteerera ndapinda mumba ibva ndafonera vagara vati sabhuku ndoitira mangwana muri kuhwa here zviri kutaurwa agara vakati hongu chibva ndamuka mangwana makuseni ibva ndaenda kuna vagara ngati anovagara toda kuenda nenhau yangu kumusoro agara akati imbomira timushedze musikana chibva ndamira kusvika kumanheru chibva tamuashedzwa musikana achibva aramba kuya kumatare akati uno agara regai ndimbomira tombomupa mazuva kuti pamwe angazodzoka ake haana kudzoka kubva last week Monday ndikazoya ndimanje ndaona kuti toda kungoti ndizive chainditaurira mashoko nohoro wangu nezvimwe zvaakataura for 3 hours achituka saka ndiona vaenda nayo muno mudare ndazovhura redhiyo kuti ndisateerere zvose zvaaitaura ndatenda hangu angonzwa kwemapatsa vaibvisa mapages ndo patingati zvichida topavakatuka pamwe pamusina kufara nazvo ndezvekuti uoyo wenyu nasabhuku wenyu amai pamusoro nezvakandiona pane pandingade kutanga nokutaura pokuti ndongova kuti ndakatuka pokuzonditi vakanditumira munhu ndikaramba handina munhu wandakatumira handina kumuona munhu wandakaona ndeva nezuro mupurisa wedu ndikasaina ndokuti watumirwa chi ini zvakatika ndezvekuti kwakauya nditori vice secretary iyo ndisecretary nendiri vice wasabhu kwakauya kamwana kane 7 years pamba to 6 ndichitobva kubasa ndichiita zveutano zvekuna HPV mwana ari mudhishi chingezi kamwana ka so mwana uyu ndajaira kuti ndiye mwana anotumwa nyangwe kanzi tine program ratikuita kana retibagere chiya nditi kuna sabhu vanomutuma neoshedza maitu ndapanda kuti nati ona ndikugezesa chi bhule ona kwatoduka kwaiba kwatosviba saka kuti ndiwe nhasi kune izvo sekurongoti vashedzi ati ho saka chiana anotaura kuti inini ndiri kuuya chi mangwana kuseni zvima zviro kwazvo kuseni ndakamuka kuenda pamba kababa ndikaonana naamai gara mama ndauya ndikaona natatumwa nasekuru gara hanzi chiko zvanamai aiwa ndanga ndiri kubasa hapana chandi kuziva asi mutemo wepano munouziva baba havadi havamuki zvino ndiri kuenda kubasa asi mozovaudza ndadada sei ndauya nanzi pavachamuka inini nendaenda kuchi kubasa ndivashuwa ndatira kuya mumba mangu atiramuka ndaenda kuchipatara kusitira right vazotaura zvakare kuti inini yakatanga last week Monday nyaya ndinonesana ndiseverangu pane nhau yamakatonga muno mu 2019 na 2021 chingori pai
benzini inopera. Nyaya ndinoshupana naserere wangu kuti ndisvike pakumuudza kuti iwewe Amosi, ende kuti Amosi shuwa handisi kuzviramba. Ndine nhau yemwana wandinayo, mucheche wakumba kwake. Kozoita wangu mukomana nenhau dzaakapara. Vakaenda kwaMaidhoni atidzive bhava ngori musi wemeseji isati yapinda iyi yavari kutaura yekuti ndakazovatuka. Vaenda kwekuye vakandosvika vakati, inini Bobby mutwini wemuroora anga ari muroora wavo, ndiri kutoda kuti anyudzwe nenyaya yakaita kwairi nezvi. Nditi ava ndakavanyorera meseji konaiwa Mosi, chii chauri kutaura kuna Maidhoni pamusaka pemwana wangu? Ane mhosva yake, ane mhosva yake, musiye. Ko vako vana havana mhosva here dzavari kungotisa? Uya haana kuzopindura iri meseji, mameseji arimo. Akazvita zvokufona. Ukwane wazvinzwa iwe ukwane. Nandiri pamba pamupofu. Iyo ndo angari pamupofu. Inini ndibva ndasvikawo pamupofu takangopesa. Ndichinoripota kuna mupofu. Ona zvikuita Mosi. Mwoyo wangu. But ona ndora nhau dzivana kumba kwangu mafamily issues angu. Anoenda kwaMaidhoni unotaura ini pamusaka paBobby. Ini zveshuwa ndamubvunza kuti why uchingoti kwasvika Bobby iwewe mwana wako chaiye anotadza anodi asi hatipindire nyaya dzekumba kwako. Ko uyu ari kuzviitirei? Saka svika pakuti tinyorerana mameseji andinawo nababa. Ivo ndandikavanyorera meseji vangasingapindure meseji asi vaita kudi kufona. Vechokwadi mupamombe ndine bitterness mukati memwoyo nenhau yemwana wake waasiri kuchengeta wandinaye niniwo 5 years. Ndinoti ndikakanganisirwa kana kuti ndine something chandiri kudawo chemwana yeyu ECD nyaya ya2021 muno anonditi ndiye baba kwako, handichananga mwana wake, handiti ndinonanga iye. Shamwari Amosi, ndibatsireiwo paECD. Handina mari, handisushanda wambuya utano atisikore nadhona akaenda. Handina murume, ndine baba, ndine vana 2 mwari grade 6 muECD yavo. Handina chandopiwa, handina chandoitira. Saka uyu ndichimuendera, handiti andoti ndiye anotonga vana vana. Akandiudza kuti kana nyaya dzako zvida kuti ndidzishandi, ndinofanira kutanga ndarara naye. Ndo nyaya yandakamutukira. Handigone kuti nindirarwe noda kuchengeterwa mwana mupamumbi never zviti. Kakawanda achiuya pamba pangu wazoti chii? Ndikamuudza iwe imbopa nemuono iwe. Mwana wako ndichikupupurai mese chokwadi baba ava vana vedu vasati vadanana. Baba vanakadanana nawo. Handiti vana vasati vadi vadanana. Vamitisana vaita mwana ndikutaura ne5 years. Uyu ndomuonesa kwa azvichaita. Handitika kuti iwewe neni tirambe tichidanana. Vana vakazodanana vakazvara mwana wawa. But uyu anoramba achidzoka. Ndikangochema inini kuti ndibatsireiwo pamwana uyu. Uyu anenge akudoda nezvangu. Kana padhoyo pangu anonoka kana kufona kana pandasangana naye. Handiti iyo nyaya yemukomana yandiri kutaura wangu mukuru ane mhosva yake yakaita. Ndakamuendera uyu. Handiti akauya naachakoma dai vanga vari muno. Achakoma vakutione uko. Nini ndini yanzi fazi kuita sei nenyaya kuti handina murume rese chitangamire kuti ndongonzi nini ndiwe fazi ndati tivhare nyaya mwana dara naye ndisena nachakoma uyu kanenge asipo uyu kanapo uyu ndeuyu manje akuta wamuta chakoma afunza kuti ungamudewe isu takadana kuti nyaya ipere mwana wako ida inini imosha komana wona akaita mosha yeye akamitisana nemwana utongoti nemwana wake naye abva yaenda kumapurisa. Mapurisa zvanzosera nyaya kwachii. But chamisa baba vacho ari kurwara ndinapakuwa kanganisa. Ndaonzi baba vake vakapora nyaya yaitanga. Because uri kurambiwa kuti aingatongewe baba vomwana vachidi achirwara. Chiwa musikana wacho akasvika pakuita mwana. Ane 7 days mwana mukomana. Wakabereka nakudziye. Na baba vake. Vakakubereka. Aiwa. Inini nasisi wangu. Mwana wangu inini unomitisana nemwana wani wasisi wangu. Ndo ukomane mnin'ina ulipo. Saka ipapo zvadaro manje. Toda isusu nyaya yenyuka tatoiona pairi.
Vana vavo vana vakazopindira mukuuraya tsoro dzevakuru. Hazvina kwazvaizokusvitsai kuti munzi mai vanodanana vana vachidanana. Hakuna zvinhu zvakadaro. Makagona mukazorara. Kana baba vainoda kudzikira vainavo ngavasiye. Nyaya iyi ndoda kuti nditsvage kuti sabhuku wangu ari mukati mayo. Makambovaudza here kuti zvavanoita baba? Sabhuku panyaya yekuti ava vanouya achititi danani. Sabhuku andambobvira ndavaudzi kuti zvinhu zvimangamanga zvinongodi zvinopera. Asi kuzviona kwazviri kuenda. Inini manje zvandaiudza sabhuku kubva panhau yacho yakomana, inini mukomana wangu nini akazovingwa nembimbo 2 dzacho vana vavo avo baba. Mukwasha wangu iye akaita mwana nemwana wangu akauya pamba kuti uyazoti akatiza performance tichakuita kurowa 3 motobhegi dzakatakura vanhu 7 dzakavinga uyu kuti vanomurova amitisa mwana vasina kutumwa nemapurisa. Saka vasvika pamba akomana vakabva varova uyu afonera kuti suduruka ipapo unogona kuurayiwa bhozi vanhu 7 vari kuita sei vari kukuvinga. Shuwa mwanangu akatiza ndobva asara chirowo mukomana wepamba andogara naye akakarara. Shuwa maweapons akabuda umu asingazoita andogara mumabhurugwa mevakomana. Makabuda zvino zvimanzi zviti feni belt akaruka abuda ngarova mukomana mupamba. Ndikamuudza kuti inini kazviti andina chandovanzira munhu uyu ndinotoenda futi amosi vana vako vauya pamba pangu ndozvavaita vakandinyepera vakomana ava vasvika pamba pangu ini zvanzi mimi mukudiwa nasabhuku magoti. Ndati wo kwakanaka here zvanzi endai kwasabhuku kuti vasare vapinde mudzimba vasecha. Shuwa mukwasha wangu akazvara nemwana wangu nemukwasha mwana wavo mukomana mukuru nemwana anonzi Adamu nemwana wanzvadzira vakapinda kuudza mwana kupindura kupinda mubedroom wangu washiyeni enda ndakasunga sunga ndakaona baba kamwaiwa kuva nemichi zvanzi vapinda muno vachida kuti avigiwa imomo ndikati manje pawashiyeni yakasungwa vakase mukwasha bedroom wangu. Ndikamuudzawo saka ndafunga kunoripota iye anondirambidza kunoripota ndikushandisa kuti yazondiripota sei ndinotoenda sha kuonaka zvazviri zvakuita vana otondaya ndisiya titaurirane tinogadzirisa nyaya iyi ndikarova chigunwe chakabhenda chi nekwasha iyeye ndikamuendera onaka mwana wako zvaita ndiro chiti vakati aiwa kuti ndakunoripota. Sabhuku vamuzviziva here? Ndinoti vapedza kana vapedza muzonditengera kutaura. Alright. Makuwa inhamo dzavari kutokureta saka ina ndataura zvishoma zvandakanzwa. Mira akumbonyemba kana tese tizinono vatadza kana kukuti imi vari kuti iwe amori kunyepa here Aiwa mambo andati kunyepa here amuti amusi bongo Hauna kudanana nawe. upane kudzanaezvimepene vakamboitwa ti kadanana zvikapfuura mambo mavadanana zvikapfuura eka saka bongo mambo Sabhuku vanoziva. ndinodana namai avo. aiwa mira Aiwa ndakangodana navo ekunge isiri secret because ndaida kutogara navo ekunge isiri secret. Muwanikwe muri munyaya iyoyi chii chiri mamo imimi? Ndakateerera kuti ndione kuti pane pakuda nyaya yeworkestika. Saka ndakateerera kuti ndione kuti pane nyaya dzekuti vanhu vakaitira nyaya dzavo dzechihure votsvaga kuti iite value nyaya iyi inofanira kuita sei votora imimi vokuisa mukati totamba nemi kusekwa tisingatoda iko. Saka handitomboda kuti sabhuku wangu vanowanikwa mukati menyaya dzakadaro. Ndikutsvaga kuti muri kupinzwa papi, kutsvaga kuti nyaya ite grip nenyaya dzakadaro. Hachigona kuita zvinhu zvakadaro. Mai ava mungashandise kuti muti vana vatorana vapanana mwana moti ngavarambe vachidanana nemi. Zvibude. pamusoro imamo pamusoro imamo ndiranitauri pisi yandida kutaura inondirwadza sasaba inini pachezvangu zvino iyi nyaya ndakuipa mamuri nokuti inini dai ndandiri mashandiro andaiita
shuwa nyanisi ndinosindimhara semapurisa kana ndichiziva kuti nandina nyaya handitaure navo chivanyengedza. So izvozvi panyaya iri kutaurwa iyi kamwana kakapuwa namba kakabereka mwana iri kumapurisa vari kuigarira zvatoi kwamuri kuti ndichaitsvaga sei. Andimoona mwana wacho nane makore mangani? Ane 16. Ane 16. Mangani zana? Aivi. Ruish. Ruish. Mambo yangu ndio maulizo. Yenda mapurisa lazimana kuya kuno. Mwenjari. Saka ndati ndasarishwa pese ku. Makaendezari. Yande nguwe musana ndati Ndasari ngunda dia kama kaendezari. Madetsa andiziva. Mundu mkuru zaidi ndiani. Ukaenda ku-VFU ngokuva iri nhasi. Ku-VFU. Ndasingadi kuti svike ikoko hangu sandanga ndoti ndichitaura mazvo zvakataurwa nawa kunzi itonzi iuye kuno. Mukomana akatiza. Atiza mukomana aenda atori pa-wanted izvezvi. Right. Ari pa-wanted izvezvi. Ikanzi ikapera kupo painofanira kuya kuzorepotwa ikoko haina kunzi igoya kuno. Zvoti kana mukafonera ku-VFU vanototaura izvezvi. Isusu kukarepwa munhu mapurisa akasaita basa hatipinde kudedzero. Tinongoita action chete yekuti anofanira kusungwa ngaasungwe. Ndobasa redu. Hatikumbire kuti kudai here kana kuti tinongoita zvokuti usungwe bedzi zvogarira ikoko. Amenyifa mani aita kuna proportional officer yakatosvika vakauya mundima wefarm vakamutora mwana vakaenda naye ku-social welfare because iri mumaoko ma-proportional officers nhau yacho. Plus ava ndambuya hutano uno vanoita indaida kuti tivatsure tiyanani vakaramba kuuya makaramba mukati handina nguva ndakavapa awiki Ipaida kuvatsura kuti baba vakanituka zvisingamboita zve3 hours pamombe vaindituka vaindipfekenura zvinoti kanyangwe kamwana kangu kakauya kanonzi baba vakanzi vadaziziva kuti maodha avo anorima mapirisi mangani vaitotaura nona vasingagoda kuaziva ivaibva aona azive manje vakaita zvokuudzirwa here havaizvitsvaga ka havaizviita zvekutsvaga ka tinyofanira kuti chikataurwa ka toisi totora kufunga kuti zvachataurwa tongoshandira kuti chataurwa icho chinhu chatofanira kufunga kuti kuvakagoite kuda kuvhunza vaibata mumaoko vantu vaziva kuti angangorema magrapes nyaya yacho imokaita zvacho handimona kuti ndikutoshandisika kuti ini mhosva yangu yandinayo amukosa mukufanira kuti kuona kuti akuise munyaya dzakadai mosvika muvaripisa mbata mambo ini asi ndakasa bhuki amai vanhu vakaisa sabhuku kuti mukuti ahori amati hori ndoiti ana vagara ndewei funga mambo musienda kuzaini kunzi mukuita hori ngati mukuita hori navagara musana kadare vakaisa zvakonzerwa nani zvakonzerwa nani but mai nhau yemwana wangu baba iri nhau yemwana kuti haasi kuchengetwa vangashambaza here kuti vaodaona nemakeji zemaodha avanoziva vanomaziva
Majimi mango makeji mapira mamaliza yetu. Tunaanza waita wana mama kutambayo baje maona. Mai 3 hours tsaura ngezvayo kana vaimaziva vaikonyararawo kama. Baba kuvhura radio vaitovhara mudzimai wavo kuti asadze. Aiwa handina mudzimai. Handina mudzimai. Mudzimai ndisi mambo ndagara pemene mudzimai wewe ndakauya naye pano nchinzi handisi kuroora handimaiziva nawo yacho akazosvika pakutorwa mudzimai akaenda kuti handina mudzimai. But nyaya iripo hakusi kutadza kutaurwa kutaura chokwadi indoda mbotaura seni makadai maito imi hamuna murume ava havana murume pakutanga makadanana imi handiti madanana imi ndozopindira vana imi mukabva marivhesa saka vana zvavakarivhesa zvakasiyana koimi muchingogona nyaya imi makadaro aiwa Ada mana kau? Asyik itu apa? Aku mana? Benar mari materi kan? Ayo, kalau itu mari dah. Sebenarnya orang sama ni materi kan? Pasti ni orang boleh buat.